Baba vekumasvingo vakatrenda zuro rino nekubata mwana uyo nenzira isina kururama. Vanhu vakati irelationship rudziko iri kuitika apa. Zvazozikamwa kuti baba ava ndibaba vemusikana uyu uye vanga vachidanana naye for quite some time. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Mwana uyu mwana mudiki zvekuti titi vanga vachidanana aiwa kunenge kuri kutonyepa chaiko. Baba ava vakamanipulate mwana uyu vanga vachirara naye kusvikira mwana abata mimba ndokugara 9 months achibva azvara mwana vakabva vadecide zvakare sekuru ava kuti vadzvinye chizukuru chana chavo ichi chibve changofa. Ndofunga anga atori makuna chaiwo kana kuti mweya weiko wanga wavabata. Zvisineiwo vakabva vangodecide zvakare kuzvisungirira ivo nemusikana uyu vese vakabva vangozvisungirira one next to the other. Ndopaunoona kuti mvura inonaya seiko, Zimbabwe inopora seiko national healing kana vanhu vachiita mashura akadai. Baba ava ndisekuru vatogona kutova tichirespecta mucommunity, asi kana vachiita mashura akadai chiko chinenge chiitika. Tongoti havana mukadzi ko mvana dzese dzemuraini zvimbuya zvese zvakashaikirwa vashayawo here wekubata pane kuzvidyira mazai ako. Wapedza ipapo kwakumitisa mwana iyeye, wapedza wouraya chizukuru chana chako, wadaro wonyengerana nemwana kuti ngatife nekuti hatingapopa budi. Zvinoratidza kuti mwana uyu atoita zvokunyengerwa kuti ngatizviuraye. Pambacho unogona kutofunga kuti maybe atosungirwa fundo racho rekuzviuraya nasekuru ava. Pfungwa yake inenge ichiri diki guys. Hatizivi kuti twingaita zvipi. Tongoti mai vashaika, ngatitorei vana sekuru ngavaedze kutora vana vavabvise pana nababa vavo. Toti zvitwe seiko? Unenge uchiti maybe mwana akachengeteka ari pana baba wake, maybe vana sekuru vanobatwa nemweya usiriwo wozobata mwana chibharo. Nyaya yacho hainzwisisiki makuna chaiwo. Do leave your comments on what you think panyaya yaitika kumasvingo.